Mangwanani akanaka tadzoka zvekare nemamwe masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi muri seiko mukoma Nashi, please hide me. Inini ndinoda kureurura zvose zvandakatadzira Mwari wangu panguva yandainge ndichanamata. Ndainamata pane rimwe sangano. Sangano iri rinowanikwa muHarare and isangano rechipostori. Ndainge ndiri musondosi pasangano iri. Saka pane imwe miteuro yaizoitirwa vanhu pachinzi tinoda mari yekuti tinorongedza mbiya kurwizi ruri kunze kweHarare kana kuninga kwakati. Ndini ndaibatiswa mari, then mbiya dziya hapana kana kwataidziendesa, taizodzitengesa zvekare kune vamwe vanhu kana vava kuda imwe miteuro. Kana munhu akabvisa mari achiti mozondipirawo mari iyi kumuprofita, inini ndaibva ndabvisawo kapesendeji kangu kashoma. Chaindirwadza ndechekuti muprofita uyu aiti kana akanamatira munhu ende zvinhu zvemunhu iyoyo zvikaita sekunge zvaita zvakanaka akadzoka akabhadharwa, inini aisandipa kana anything. Aingondipromisa kuti ndichazokuitira something but zvaingoperera mukuvimbiswa chete. Ndakabva ndatanga kunwa doro ndichiputa fodya, asi ndaizviita ndakahwanda. Ndakazosvika pakudanana nomumwe musikana watainamata naye musangano iroro, but ndaitova ndiine mukadzi kumba. Muprofita uyu ndiye chete aizviziya, uye inini nemuprofita uyu taienda kumbare kune vanhu vaya vanoita zvechivanhu, tobva tanotenga mishonga yekunatira, tobva tatanga kuitira vanhu minamato pamasowe vachitobhadhara. Asi vanhu vesangano taisada kuti vazive kuti mishonga iyi taiitenga kubva kuvanhu vanoita zvechivanhu, saka taingovanyepera kuti mishonga iyi tinoitenga kumashops emaIndia. Iyo mishonga iyi pachayo mishonga yekuti inokwanisa kuti mhepo ibude pamunhu ichitaura ende inodzinga mhepo dzinenge dzakashata. Saka pasangano apa mhepo dzaitobuda dzichitaura, vanhu vachitopora zvekurevesa. But inini ndainge nditori mhombwe mbavha. Ndaiti kana ndikachiva mukadzi pasangano ipapo, ndine minamato yandaimuitira yekuti ndikwanise kuzodanana naye. Pazvose zvandakaita ndikuda kuti Mwari vandiregererewo. Pari zvino handichaenda kumasowe ikoko, ndichiri kutsvaka pekuti panonamatwa Mwari wechokwadi. Iyi ndiyowo confession yangu mukoma Nashi. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haidi. Saka kuinbox kwangu vakanditi nyaya dzacho dzakawandisa, saka pose pavanenge vandipa nyaya dzavo ndichaita ndichiuya nadzo pano. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma Nashi, please post for me as Haidi. Makadini cousins, ndinokumbirawo kubva kune vanoziva kuti ndingapawo chii kumunhu akadyiswa veduwe. I know kuti vekare vaita mupfuwira ende vaiti mupfuwira rudo, asi zvimwe zvacho kutouraya munhu chaiko. Mwana waamai vangu ava kutoita kunge chituta chaicho kana nyaya havachina. Ndiye atova amai vepamba ipapo, anorera mwana ane 7 months. Ndiye anotoziva kuti mumba matsvairwa here, ndiro dzasukwa here. Kana mukamuona achiwacha munokwanisa kutofungidzira kuti hembe idzi dziri kuwachwa nemunhukadzi, because anenge achinyatsoita kumeka sure kuti hembe yoga yachena ende yanyatsodzumburudzwa ikachena. Kubasa chaiko haachaende. Iniwo kuti ndikwanise kumuvhurawo brain, iye haadi kana kumbonzwa nezvazvo, anototanga kukuitira hasha kana ukataura nyaya idzi. He was a good man before, but now ava kutoita kunge ava kupenga nyana. Ukada kutaura naye anobva atanga kutorasa nyaya zvekutoti anoenda off topic. Vabereki hakuchina, vakangonyarara, tingori 2. Ndinonzwa kurwadziwa veduwe nemwana waamai vangu. Pese pandinenge ndiri kana ndikangozvifunga misodzi yangu inobva yatanga kungobuda. Please help me because this is urgent. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello waamai, please hide my name when you post. Kutaura kuno handina kana nezano. Ndati ndingochenjedzawo avo varume vanoti kana vakabatirwa mamessages or kuwanikidzwa namarwei nemukadzi wemumba, obva angoramba akakunyararira, haakubvunzi, anongoita zvinhu zvake as if zvese zviri bore. Iwewe wobva watora advantage yekuti iye munhu asingatauri.
zvauri. Havasi vose vanongonyarara, vamwe vanotova nemarevenges avanozoita. Brother yangu kutaura kuno haisi kana kudya chikafu. Vakatanga kuita zvemagirlfriend vaine mwana 1, but vaitira magirlfriends avo pamberi pemukadzi wavo. Vaikwanisa kutofonera girlfriend mukadzi aripo, but mukadzi aisatombotaura kana kupopota zvake. Izvezvi vanga vava nevana 4, saka vakazosvika pakunogara neumwe mukadzi, but mukadzi uyu munhu aitova nevana vake already. Pavakazokonana ikoko kwava kudzoka kumhuri yake. Paakasvika mukadzi akabva angorongedza mabhegi kwava kuenda kumusha kwavo. Takabva tatonzwa kuti akanoroorwa akabvisirwa. Mukoma vakatevera nekuda kwehasha. Apa vaitevera vana ndokusvika kuya vakaudzwa kuti pavana 4 wake aingova 1 firstborn. Vamwe vose ava vaiva vemurume waakugara naye izvezvi. Kana ukamubvunza kuti komakoti wakazviitirei, iye anongodavira kuti kopose apa zvandainyimwa bonde mumba, maiti ndinoitwa nani, maiti ndiri wesimbi here. Saka kuvarume avo vane vakadzi vekuti kana ukaita chihure iye haakubvunzi chihure chako, kana kuti ukasarara pamba haakubvunzi, please make sure kuti machinja unhu hwenyu, nekuti izvezvi hanzvadzi yangu tiri kutobatira ana mumaoko tichiti zvimwe kuda anokwanisa kutozviuraya because condition yaari haisi kana kumboita at all. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haiti. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello admin, please post for me as Haiti. Inini ndaishanda hangu mubhawa, then ndakabva ndasangana neumwe mukomana tikabva tatanga kudanana hedu. It was in 2020 August. So ndaiti ndikaenda kubasa ma off days ndaibva ndaenda kumba kwake. Iye aigara out of town hake, but ndaiti kana ndikaenda kumba kwake iye ainetsera kuti ari kuda kurara neni without any protection. Ini ndaingoramba, but sometimes ndaikwanisa kunzwa rimwe zifeeling rekuti dai taita bonde pasina kana protection, but dzimwe pfungwa dzaibva dzangoti no, siyana nazvo, control your body. Then umwe musi ndakabva ndamuti iwewe baby uya kumba kwangu. Iye akabva ati okay. I don't know kuti what happened, nekuti musi uwowo ndakangopfura nepafamasi ndokubva ndatenga ma-self test. Maybe it was a reason yekuti ndanga ndaneta nekungoshandisa protection. I really wanted the real thing. Saka akati asvika kumba ndikabva ndaburitsa matest aya, tikabva tatanga kutestana. Iye akabva abuda ari HIV positive, inini ndikabva ndabuda ndiri negative. Apa ndainge ndichimuda munhu uyu. Ndakabva ndabuda panze ndikatanga kuchema, ndakachema zvisingaiti. Saka ndakazodzoka ndikabva ndamuona akagara pambedha ainge ari worried, akasuwa zvisingaiti. Ndikabva ndamuudza kuti handei ndikuperekedze kubus stop. Akabva akwira akaenda hake kumba kwake. Achisvika kumba kwake akandibvunza kuti uri kufungei. Ndikabva ndamuti I still love you, I don't know kuti ndikakwanisa kurarama here kana iwewe usimo mulife mangu. Iye akabva ati okay. Saka takabva taramba tichingokontinya nerudo, but ndainge ndava kutya kuti kana ndikangomuramba anokwanisa kuzviuraya. Saka ndakabva ndangomupa moyo wangu zvekare, but zvinhu zvainge zvatosiyana. So akazouya tikagara almost 3 months pasina arara neumwe, but ndakazotanga kumunzwira tsitsi because iye aingochema kuti ndagarisa ndisina kuita bonde. Saka takazoita bonde, but taita bonde tichishandisa protection, but zvainge zvakaoma hazvo, but pafoni tainge tichitodanana bo. Then January 2021 ndakabva ndatanga kugara neumwe musikana. So musikana uyu ndakabva ndamuintroducer kuna Habi as my twin sister. Asi inini nemusikana uyu tainge tisina kana ukama, ndaitomubatsira hangu. Then ufriend hwangu naye wakabva wasimba zvekuti ndaimuudza masecret kusvika ndamuudza about my boyfriend. Rimwe day ndakaenda kubasa ndikazodzoka around 2 ndakasvika baby wangu arimo mumba. Ndikabva ndabvunza kuti ko uri kuitei? Akati ndainge ndauya kuzokuona, ndanga ndichida kukurova nesurprise. Ndikabva ndati it's okay, but twin wangu uyu anga asina kana kupfeka. Ndikabva ndamuti kusisi why muri kugara musina kana kupfeka but boyfriend yangu iri mumba? Iye akabva ati sisi ingawani you know kuti kana ndikatsva ndinorara ndisina kana kupfeka anything. Akabva angoti what. Ini ndikabva ndati it's okay, but zvinhu izvi zvakandibata.
October this year ndakabva ndanetsana nemusikana uya ndikabva ndamudzinga kumba kwangu, but I was so hurt pandakazonzwa kuti musikana uya ainge ava kutogara nemufesi wangu. Zvinhu izvi zvakandibata, but ndakashaya zvekuita. Mufesi pandakamuona iye akatondipa cold shoulder as if aisatombondiziva. Ndakarwadziwa because pandakazoenda paWhatsApp ndichida kumubvunza kuti ko iyi ndeipi, akabva andibloka kuWhatsApp zvose nekufacebook. Ndakarwadziwa. Vakagara about 3 months vakabva varambana. Musi wa 25 December ndakabva ndasangana neshamwari yangu uya, iye akabva andimisa akati sisi ndiri kukumbirawo kutaura nemi, but she was so stressed. Message ya Haidi ndipo payabva yaperera. Haidi haana kupedzisa confession yake. I hope kuti paanopedzisa nyaya yake ndichabva ndadzoka nayo zvekare. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elon Nashi, please post for me as Haidi. Inini ndiri mukadzi achangobva mukuroorwa. Ndine mwana mucheche. Nyaya yangu yakadai. Pandakabatsirwa mwana wangu ndakabva ndatsvaka maid wekuti azosara nemwana since ndainge ndapedza maternity leave, sezvo ndaifanira kuzodzokera kubasa. Ndakabva ndamuwana musikana uyu, but musikana uyu paakauya ndainge ndatomunzwira tsitsi nekuda kwebackground yake. Ainge achiti akasiwa nemurume, vana vake havachatoendi kuchikoro. Paakauya akangogara about 2 weeks ndikabva ndamupa mari yekuti akwanise kubhadharira vana vake school fees. Handina kuziva kuti ndainge ndatopinza muroyi mumba mangu. Takagara mwana akabva atanga kurwara, ndikabva ndaenda naye kwadokta. Ini ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda mwana wangu ainge abatwa neCovid. Mwana akaitwa matest ose ndokuzobatwa HIV positive. Veduwe ndakarwadziwa. Inini nababa vake tiri vanhu vatori negative. So pakabva patanga kunetsana mumba. Ndakatombosvika pakurohwa nemurume nekuti murume aindiudza kuti wakahura mwana uyu wakamuwana kupi. Chinonyanya kundishungurudza panyaya iyi ndechekuti pose pandairohwa ndichishungurudzwa nemurume panhau yemwana uyu, maid wedu iye ainge aripo achiona zvese, but iye hapana kana shoko raakambotaura. Worst of all, maid wedu uyu mukuru kwandiri, saka murume wangu aitoti mai guru, but she never said anything about nyaya iyi. Iye aitoziva kuti ndiye akapa mwana wangu Chirwere. So ndakazoenda kucounseling patakaona kuti marriage yedu was failing. Patakaenda kucounseling kuya ndipo patakazopiwa idea yekuti komadii mamboya nemunhu aisara nemwana wenyu. Takatora maid wedu uya tikabva taenda naye, but iye ainge asingazive kuti tiri kuenda kupi. Iye akabva atestwa ndokubva aonekwa ari positive. Veduwe ndakatadza kana kuzvikontrola zvekuti ndakazotosvika pakuputsa laptop ya counselor because ivo vainge vava kuzama kuda kundidzikamisa, but zvandainge ndichinzwa panguva iyoyo zvaisaita. Izvi zvakazokonzeresa kuti ivo vaite police case nekuti vaiti laptop yavo vakaitora neloan, saka vanofanira kuita a police case kuti yainge yaputswa. Saka pakauya mapurisa, musikana uya akabva asungwa. Kusungwa kwaakaita iye akambotanga achiramba kusvikira azobvuma kuti ndiye akazvikonzeresa, but zviri kundirwadza ndezvekuti maid wedu uyu iye haasi kuda kuti anyatsorondedzera kuti zvakafamba sei. Iye anongoti ndini ndakakonzeresa kuti mwana uyu abatwe nechirwere, but I just need closure yekuti ndizive kuti mwana wangu akamuita sei kuti azosvika pakubatwa nechirwere. I am in so much pain, I am grieving. Pose pandinotarisa mwana wangu ndinotanga kurwadziwa kuti saka mwana wangu ava kutotanga kurarama upenyu hwekunwa mapiritsi iye achiri mucheche kudai. Cousins, inini nemurume wangu hatichatozivi kuti toita sei. Tasvika pastage yekuti kunyangwe counseling haichatomboshandi. Murume wangu is now going down into alcohol abuse because pose paanoita sekunge afunga kana kuti akabata mwana anobva angoenda kufiriji obva aburitsa bhodhoro redoro obva atanga kunwa kusvika azorara. Please help me guys, advise me kuti ndozvifambisawo sei. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Makasimba here mukomana Nashi, inini ndiri kuda kutaurawo confession yangu iri kundinetsa right now. Confirmation yangu inini yakamira so. Ndakauya kuno kuSouth Africa gore rakapera paseri. Ndauya kuno kuSouth Africa gore rakapera paseri. Ndaive ndine mumwe wangu wandaive ndichidana naye. Ndaive ndakaroora mudzimai wangu. Ndakaroora mudzimai wangu takanetsana zvishoma, akabva amboendawo kwake. Aenda kumba kwavo nevabereki vake.
akazenge auya upenyu hwamuomera ava kuchema asiri kugara zvakanaka. Zvechokwadi ndakamunzwirawo tsitsi nesituation yaaiva kurarama. Hama dzake habana zvadzaive dzakumubatsira nazvo, chekudya nepekugara chaipo, nekuti akarwara chaiko futi aisawana munhu anomubatsira. Kusvika manext door ake anotikumbira kuti batsirawo mumwe wako, mune mwana mese. Ndine mwana naye 1, mwana wedu ave ne11 years. Ininiwo futi kubva ipapo handina kuzorora, iye haanawo kuzororwa. Saka ndakatanga kufambidzana naye mudzimai wangu uyu kusvika ndazomutumira mari. Kusvika ini ndauya kuno kuSouth Africa, ndauya kuno kuSouth Africa ndikazomutumirawo mari kuti shamwari uya uraramire kunoku, nekuti ndanga ndakugara ndichimutumira mari yekuti awane kubatsirikana. Auya kuno kuSouth Africa, ini ndakadaidzwa nemurungu aishandirwa nababa vangu, shamwari yababa vangu. Ndobva ndatanga kumushandira murungu uyu. Saka munongozivawo vamwe vedu mazimba vandakasvikawo varipo pabasa, pamasupervisor vakarwadziwa nazvo, vakabatikana nazvo, nekuti havadi kuonawo mumwe anenge achifarwawo nemurungu. Saka vakatanga kutaura mazwi asingaiti ekundivenga kumurungu. Pamwe pacho murungu akatomboti potsa andidzinga basa, ndavhurirwa mvura, kusvika ndindavhura mvura ini ndisiri ndandavhura mvura. Ndikatombogara kumba ndofunga wiki rese ndisingaende kubasa, akazondidaidza zvakare. Saka zvadaro mudzimai wangu kuuya kwakaita mafurumana avaisa toda kumuvatora pabasa, ndofunga ndakamira kuti vawane basa madzimai. Mazuva acho vaiva vasina pasipoti. Pasipoti tikataura nemuzukuru wangu ari kuZimbabwe akatumirwa pasipoti yake, inova iyo yavanga vakushandisa pavakapinda basa, nekuti paisatendwa kuti paitwe zvezvidhura. Saka tagara mukomanashi kuSouth Africa uku, ndakagara nemudzimai wangu achimboshanda basa achimiswa, achishanda basa achimiswa, kusvika ndazomira kuti asamiswe basa. Gore rapera iri ndobva taronga kuti nemudzimai wangu nemari yandanga ndinayo yanga isina kunyanyowanda, aende kuZimbabwe anotora pasipoti. Mudzimai wangu akasumuka akauya kuZimbabwe kuzotora pasipoti. Auya kuzotora pasipoti mudzimai wangu uyu akasvika uri musi akasimuka uri musi wa23 manheru. Asimuka uri musi wa23 manheru akazosvika kuZimbabwe uri musi wa25. Ndo pandakataura naye pambare, sezvo ndandinenge nkapasuruka enda kunotoni kwana amai. Iye ndobva ndamuti iwe uchienda kuhama dzako dziri kudhuze kwekuti kunosvikira birth certificate rako, nekuti ukaenda kana kuhama dzangu kana kuhama dzako dziri kure hapana mari transport. Akabva tari gaendende kurohwa kune hanzvadzi yake nemamwewo mashamwari ake. Akaita mazuva mairi asina kundizivisa kuti ndasvika, nekuti pandakapedza kutaura naye pambari, ndakataura naye pambari pafoni yemunin'ina wangu angaenda kunotambira zvinhu. Vasvika paye vakabva vazofona nefoni yabhuruu wavo after 2 days vachindiudza kuti ndolaini randiri kushandisa, foni yandiri kushandisa, saka munondibata ipapa ibva manditumirawo mari yekutora pasipoti yachona. Ndobva ndavatumira mari yekutora pasipoti, mari yetransport ndandakavapa. Saka ndavatumira mari yeye, kubvawo ipapo handina kuzokwanisa kuzotaura navo. Meseji ndaisenda achipinda achivhurwa asingapindurwa. Vakaita inenge 5 days ndobva ndazosenda meseji imwe ndikati naye shamwari, ko kana usingade kutaurawo neni ibvaka hako wazoregera usataure neni futi. Iyi meseji ndaisenda nekubatikana nekuti mameseji aya ndaimaona achivhurwa ndichiona kuti paonline pane munhu. Saka ndakatora kubatikana, ndasenda meseji yeye mangwana china, ndikazosenda futi meseji yekuti bhethi rakauya here, nekuti bhethi ravo raive kwaRusape. Ndobva pangozongonzi hongu bhethi rakauya. Zvadaro pai mukomanashi bhethi ranzi rakauya, ndominduro yakangouya chete kuti hongu bhethi rakauya. Ndakagara futi dzinenge 4 to 5 days
ndichisenda futi mameseji yangu ekuda kutaurawo nemumwe wangu asi abhana chakapindura. Uzosvika ndozosenda meseji kuti ingawa ndakakuti kana wasvika kuZimbabwe utinge line. Dzimweni dzenguva pamwe munhu wefoni wauri kushandisa katindani uri kushandisa munhu haasi kuda. Ukazviona manje ndakushaya kutadza kutaura newe kana kuti communicate newe nekuda kwaizvozvo. Saka meseji yakaonekwa nemuridzi wefoni. Muridzi wefoni ndobva abatora kubatikana nazvo mukomana ashe. Abatikana nazvo nekuti iye kubatikana kwakaita ndekuti mameseji airatidza mudzimai wangu kuti yanga asingapinduri. Kuno kubasa vanhu mashamwari emadzimai angu nevamwe vekumaswe vaibvunza madzimai vari kuuya rini, madzimai toda kutaurawo namadzimai. Asi madzimai vanga vasingabatike, vanga vasingataurawo nevamwe vavo kuti vafamba sei, vari kuita sei. Zvadaro mukomana ashe madzimai ndakazotuma sekuru vangu vari kuko kuti taurai namadzimai munzwe kuti chii chiri kuvanetsa. Sekuru vakabva vanzi madzibaba vakanditi musataure neni, ndisataure navo, saka ndinotaura navo chii. Ndobva ndatumawo vekuchechi kuti taurawo namadzimai ndinzwe kuti chii chiri kunetsa. Vanhu vekuchechi vakabva vabvunzawo zvavakabvunza vachiti ko munoda murume here, zvikanzi murume nowezvati kana muchida murume wenyu taurai nemurume wenyu nekuti murume wenyu ari kukutsvagai. Zvikanzi right. Saka ipapo vakabva vangosenda meseji yekuti maswera sei. Ndikapindurawo havana kuzombotaura. Pane vanhu kuchechi kuti tozosangana chitatu amai toona kuti tobatsirana sei kana muine nyaya yamuinayo. Chitatu chiye chasvika vanhu vekuchechi vai vakavafonera ivo vakabva vatoti ndakutobuda mutauni kutoenda kumba kuruwa. Nova vekuchechi vakabatikana nazvo vakangobva vandizivisa kuti ndozvazoita madzimai atinazovhengetatana vazongoti ndakuenda kumba. Saka mheno dambudziko rachona nderei nekuti takatowirirana kuti tinosangana. Ndakangoti alright. Nemusi weFriday madzimai vakabva vangokwira bhazi, havana kunditsanangura kuti ndakwira bhazi ndava kuuya ukoko. Ndakatozoudzwa namaita ako wavaigara navo kuti mudzimai wenyu akwira bhazi ari kuuya. Vachisvika musi weSunday ndakatorara usiku kuma11 ndichitovamirira ndichimbotarisa murodhi kuti pamwe mumwe wangu angasangane ari kuuya. Ivo vakabva vasvikira kweshamwari yavo mukadzi, asi mukadzi uyu hanawo murume. Vasvikira kuye vakagarako vakararako. Takazosangana mangwana makuseni pabus stop takuda kuti tikwiye rori tiende kubasa. Vakangomukira vachibva koko vachitongonanga kubasa. Ndopandakavabata roko ndikati madzimai azvitoti mungaende kubasa musina kusvika kumba, hande tinonzwa kumba kuti makafamba zvakanaka here. Zvichokwadi nekubatikana takadzokera kumba, vakamboda kuramba takadzokera kumba, tikasvika kumba kuye ndikavarova neshungu kuti konai madzimai chirudzi chamakaita kuti munotadza kusvika pamba munosvikira kudzimba dzevanhu. Vakabva vati ini ndakabata pekuti makanditi nditsvage mumwe murume. Saka ndakaona kuti zviri nani kugara ndega. Ndakati idzi dzanga dziri shungu dzekuti sei wangu usingandipinduri. Ndofunga maudhi achona ese anga aripo. Vakabva vasongoti sorry madzibaba. Saka zvadaro ndikabva ndaenda navo kuna mamwe madzimai vekuchechi vambonotikansela vakabatsiridzwa ndikavasiya vari koko ndikabva ndazoenda kubasa. Ndaenda kubasa ndikadzoka ndikavati chiendai kwamakasvikira muzouya nemunhu wamakasvikira tonzwa kuti ivo vaikutambira isa chii. Vakaenda kwekwe havana kuzodzoka. Dzava kuma9 ndikabva ndazoteera kwekwe ndikanoti nai hanzvadzi munhu wachina ndinotomuonawo sehanzvadzi yangu. Chimbori chirudzi kuti munotambira mukadzi wemunhu asingazvizive uye munogara nemunhu wemunhu asingazvizivi. Zvikanzi mudzimai wenyu makanditi takarambana pafoni. Saka takangoti sezvo basa ravo ririko ngavangoyawo kubasa vangozvishandira. Saka madzimai ehongu kuuya kumba vakazouya. Mushure mekunge vanhu vekubasa vatovaudza kuti zvamakaita hazviite. Ndokuuya kwavakazoita. Asi vauya madzimai ava vakataura zvizhinji kumashamwari avo kune vamwe vakadzi vekubasa, ndinoshungurudzwa, ndinorohwa, ndinoabhuswa, madzibaba vanogara neshamhu mumba zvisiri izvo.
Saka vamwe vavo vaiudza vakasvikisa nawo kumurungu. Murungu akabva atondidzinga basa nezuro nenyaya yachona iyoyo. Saka ini mukomana Ashi ndapererwa, ndiri kufunga zvangu. Mushonga ndinawo, ndakatotenga kare. Ndiri kufunga kuti takarara pakati peusiku ndongonwa mushonga. Nekuti ndo zvaakada. Ini ndaiti ndiri kubatsirawo mumwe wangu. Andaimurasa. Ndine mwana naye. Uye aiva asina kurorwa, ini ndisina kurora. Takati tongochengeta mwana wedu pamwe chete tichimukura asina sino vandidzingisa basa nekuda kwerudo rwandaive naro. Ndaiti ndiri kutsvaga mumwe wangu kuZimbabwe akanotora pasipoti asi ndisingazive kuti ndiri kukanganisa. Saka ini ndafunga kuti pakati peusiku ndichangomuka. Vachazongomuka vachiona ndakafa. Mushonga ndave nawo mukomana Ashi. Inini ndo confirmation yangu. Ndisingazivewo kuvateereri nemi mukomana Ashi kuti mungandibatsirawo sei nekuti ndo zvandiri kufunga. Mushonga ndakatotsvaga. Vasare havo vagarike. Hama dzangu dzikazvinzwa kuti ndakaburitswa basa nemudzimai wangu uyu dzinoti kudini. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna mukoma vedu ava, inyaya inonzwisa tsitsi chaizvo. Saka pana ndikateerera voice note iri ndabva ndafunga kuti I think it's high time kuti dai takwanisa kuita zvekare chimwe chirongwa chinenge chichingotarisana nema domestic issues, then tobva taita counselor anenge achikwanisa kuzobatsira avo macouples anenge achisangana nema issues mukati mema relationships avo. Saka pa audio iyi yatapedza kunzwa yamukoma vakatumira voice note, ivo vari kuti vari kutsvakawo help. Vanogara ku Greenfield Strand mu Cape Town. Saka kana kuine vanokwanisa kubatsira mukoma ava, please ndibatsirei. Ivo vari kuti vari kuda kubatsirwa nebasa. Kana kuine munhu anokwanisa kuvatsvakirawo basa rekuti vashande until June vobva vadzokera avo kumusha. And also kuZimbabwe ikoko kana kuine vanenge vane basa rekuti vanokwanisa kupa mukoma ava, please contact me. Nekuti mukoma ava is a fully qualified driver. Vanga vachiti mapepa avo vanavo, chavari kungoda ibasa. Even if kana kuri kuZimbabwe there is no problem. And also this other issue iri kutsviriridza, iri kunetsa pama social media platforms, nyaya ya baba Denzel na Mai Denzel. I don't know kuti imimi vadiwa vateereri munofungei pamusoro penyaya iyi, but to me I just think kuti kunyangwe munhu akanzi atadza, let us deal with this thing mukati me family setting. Ndokusaka kuine matare emumusha. I don't think kuti there is a reason yekuti titange kuexposana tichitumira mapictures kuitira kuti munhu wese azvione, kurekodana pama phone calls. I don't think kuti it's necessary, because chinonetsa ndechikuti kana vanhu vakazvara vese mangwana munokwanisa kuzotaurirana motanga zvekare kugara mose, but yet munenge makatozviexposa to the whole world. Saka inini I just think kuti zvakangonaka kuti vanhu mukasangana nema situations akadai, kana kuri kurambana mongorambana mune zvakanaka, kana kuri kuti munotaurirana mongotaurirana zvakanaka in a family set up. Inini ndiwo maonero angu. Andizive kuti imimi vadiwa vateereri munozviona sei. Kana muine muono yenyu, you can feel free to write in the comment section. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nema confessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.